Zvine hurongwa kana tiri kuno kumamisha tine masabhuku tine mama headman edu tine tina mambo tine makansera zedu vese vanoshanda vaina district development coordinator vanenge vachishanda nana DCC kusvika vasvika kunana marongwe iko vo zvofamba tikange topinda maguta hatingoti kana ukangoona pasina chinhu kwewoona pasina kuvakonota vanhu havaziye kuti panoda kuzoisikei wotanga kupa vanhu mastendi ipapo kwete tiri kuti vanoona nezvemutemo vedu vejoko munobata moita mutemo semutemo mapurisa handiti hatidi izvozvo zvino taakuda kunyatsokugara kuti zvakanaka tichivaka kana taakuvaka iko zvino tine urongwa hwekuvaka tichienda mudenga kwete kungoti mwarara totora nzvimbo dzatofanha kurima taakunesa dzimba mangwana totsvaga sadza sadza harichamuka hatidi kuti tiite izvozvo ndati nditaure mashoko aya muchidimbu anova anotsigirana nezuva rakakosha ranhasi riri kuparurwa kuti nyika yose tese tidyare miti ava vanga vakuzvipa mastenzi nekutora vachiti zvabva kumusoro zvatsobva kupi aiwa hatizvidi zvinhu zvakadaro tinoda vanhu vanozvibata vane discipline handiti muzanu pf tine chi tine discipline aiwa hatina mashoko akawanda mosara zvakadaro.